tinakutenda mwari nemufarwati nawo maskatano mufarwati nawo urikubudikidzika kubva nomutungamiriri wenyika vamunangagwa president vedu vakatirangarira kuti nenguvana ino vatipo mukano kuti tiende kumba tinosangana nemhuri dzedu ipadhoni yatakapuwa napresident vedu tichitendawo zvakare commissioner general vedu tichitendawo zvakare kuosa commanding vari pano totenda zvakare osa in charge wanga achitichengeta tiri pano shoko rangu randinokupai ndirokuti chiendai kumba chiendai kumusha munogara zvakanaka munogara zvakanaka nevamwe munogara zvakanaka musociety ratidzai kuti isusu kwatakabva takadzidziswa hunhu takadzidziswa kugara zvakanaka mhaka dzose dzanga muchiparira vanhu dzamakagarira panapo dzamakapara imi kana makapomerwa kana makapara enda munoudza vamwe kuti ichocho chawakaita inonzi mhosva handiitika imimi makuziva chinonzi mhosva munyika saka basa renyu rakunodzidzisa avo kuti ukaita chakati imhosva ukaita chakati imhosva ukaita chakati munhu mhosva makasanga nemhosva dzakawanda muno dzamunotoziva imimi saka basa renyu ramake ndirokuti chiendai munodzidzisa vamwe mwari wekudenga ngakutungamirirei mugamuchirwe mudzimba dzenyu munogara zvakanaka nemadzimai enyu endai munokanganira vakakutadzirai handiitika bhaibheri shoko ramwari kuti kanganira vakakutadzirai varipo vakakusungisai chida makasungisa musina mhosva asi tiri kuti masikatano chiendai kumba endai munovakanganira endai munovakanganira mogara zvakanaka mwari unogara akiitire zvakanaka ndinotenda kuti commissioner general vedu vakaita chinhu chakanaka kuti mabhazi aripo mumwe nomumwe achasvika padumba rake paanosvika amen akandapuwa 20 years saka ndasiya 6 years dzese dzakabaa saka ndakomborerwa nehurumende mutungamiriri wemunyika vamunangagwa kuti nyange nezvese zvirambe zvakadaro isusu takarwa nemihondo nezvigaro zvese munazvo nekuda kwedisu takanga tichibikira tiri vana muchibha tichifamba tese zvakanaka kusvika nyika taitora minde kuwani pamberi rezanupiefu minde kuwani haleluya haleluya.